Zvakaitika ndofunga ndakambokuregerera iwo pandakaona kuti aina handisazvikwanisi ndikatorawo danho rangu so ndokumbirawo vafi kupiko vafi musazofa makaita pfungwa yekundimukira ndapota hangu ndizomukire hama dzenyu mukadawo ndimukira. Impossível, wewe. Unachukua kufanya vitu mahali unasogea kwa mwenda. Ndio kutari chiko mai chiko wewe gara kwa sana. Ndio kutari chiko. Ana kushugara mwana kana wewe. Ini zangu leo zakapira kudana ndio ndo ndijairi leo. Urufi bego ruho, urumanyi. Nukumiso. Tulipika gonzo watanga gonzo ni wewe. Ndio ngombe. Ndinoona ndo ndijairi leo ndio kutari zvo. Doni ra uchita kana chika gonzo unoshika pamwe. Sora ndinoona zvishokune gonzo. Ndikasvika ndikasvika kusina gonzo ndikashaya gonzo kwao. Ndumamura maiti ndokutokudza. Hadi tunoona gonzo racho. Yapinda baya. Ameno ku bedroom. Gonzo makazara magonzo rini mbamuno. Riko gonzo racho. Rapinda mapi. Ameno ndangurona uri muno mini. Ratoenda. Unotaura kuti ndapinda ndikaona gonzo riri pakati rikamanya rikapinda. Batira gonzo ranga runekete ndikuna ndakatorera pambeda. Gonzo ripi mbamuno mama hamuna makonzo. Tukana rakaisa mushongo wemakonzo kuna mutopinde gonzo kana kamwe chete. Musangana movement. Muna gonzo rimbori muno. Handa kutaura ndikati ndikashaya gonzo ndokutema rori ndijairire wewe. Sabati nini ndinda toti viende gonzo ranga riri apa. Apa mandine stress dangu zvokuti ndinoda kusimudza kusana vasarisa. Mbamuno unotanga makonzo anopinda nevaimo. Makana munopinda gonzo zvino dzimno. Unomuteerera. Chibone wewe. Ndimudhani ndakazvigarira apa nditori nezvinondinetsa musoro mangu maita ndinoda kunotsvakisa zvegonzo. Chibone wewe. Bati zvichandakaona unenge ufambise mahare. Aiwa. Asi kana iwe chauramba chingonditeerera chiko wadimuramba chikuita zvangu chimboita. Ndinoita zvinhu zvako I need some time alone. Ndinete kutondeta musoro mangu. Bati ukaramba uchizvidyika mwoyo nenhau yake ikusvika kupi. Ndodzidzira kuti panguva yakangoteerera nini pana kundikoramba chingonditaudza pamusoro mangu muntu nezvekundinetsa. Uchandikuti unosvika kupi uchifunga nezvake. Aiwa. Ndavatoziva wakauri mumwe tsiyana nezvake wotofunga zvimwe shamari inini ndikutofunga zvekuti nditoenda kupolisi kana zvepolisi zvatoramba ndikutofunga kuti kana izvino kutoti n'anga kana maprofita chaivo. Ndinatonzwa kuti munhu wangu akafamba sei because kana sadza chero handidyi pakati. Apo n'anga nemaprofita zvekupinda papinda ambokudza infect nhau yekupolisi yacho unosvika uchimhangara uchitokatiswa nemukadzi zvinomeka sense kana mapurisa angasakuseka. Kwakashama the surprising part of this issue ndekuti nini akegivha tamboita problem. Hatina mborovana, hatina mbotukana, hatina chatakambotadzirana. Mufoni make ndatarisa hamuna kana any message kana any communication nemumwe munhu. Zvongori kana from nowhere kuti munhu ongobva angoenda. Aiwa ndotozvandiudza pamainga nekambudzi kaishandisa kaitaura nemurume wake. Aiwa dambodzifambira nyaya dzacho kana zvakadaro. Kana hope chadzi ndotozishaya. Just imagine unongorara kudaio ndakutovhumuka nezvamisha. Ukunyanya kakumufunga regedzawo mufunga unoti unovhumuka nezvake. Izvozvo hama dzake tondinetsa panapa ndikufonerwa foni asiyadzima yakutanga kuti line. Anasisi vake izvozvo zvavari kungondifonera vachingondinetsa kuti ko munhu ari kupi. Just imagine kuti responsibility iri pandiri nini. Zvino handidzifambire kanyaya dzacho kuti bhozi hama dzake dzinoda kuti dzizive kuti ari papi chaipo. Ndofanira taura nyaya kuti nditadza maprofita kanotenga bhozi hama dzake chadziva dziri kuziva kuti munhu anga ari maoko mangu. Zvino handinoudzwa kuti munhu uyo ari papi chaipo. Kutoti nini ndiclear nyaya yangu zvakanaka. Kana kuri kunzi ndamuwana panenge ari kunzi ndamuwanekidza ari pakati apa ndo panamuwana ari. Ndoenda naye ndomunyukura ndonomusiya pamberi pehama dzake ndoclear nyaya yangu. Then my hands will be clean. Whether ari pamurume kana ari murume amutora takayakatorwa nemurume panapa. Zvino ndinomutora pamurume iyeye. Ndomunyukura kubvisa pamurume iyeye ndomutora kuhama dzake. Kana achizobva ipapa achidzokera kumurume wake aiwa zvinenge zvisina problem. Pane kuti anobva ari mumaoko mangu inini oenda kune mumwe murume. Kana kuri kunzi kwangu kuri kurambanaka ndaifanira kubva naye pano ndomuendesa kuhama dzake iye uchizobva achienda kumurume wake wachona iye wamutora kuti akazotorwa nemurume panapa.
Saka nyaya ndo kuti ngove clean. There's no need yekuti nini ndingogara panapa nyaya isiri clear yekuti handisi kuziva kuti munhu ungotisiya pia ungobva from nowhere. Aiwa zvekudi but ini ndanoita nekukuudza ndofunga caregiver wachamheta akakupe bosi kana usoro kuti unonyukura munhu ari kumurume amen ita zvowado wasungana mudiki ende unomunyukurawo murume kwacho kwaari. Chimonipo time please, I need free time, I need time to be alone. Ndika zvakuramba muno mundima wangu ndikada kukutera zvamuteleti ndokutera watadza kuuraya gonzo soda kuti ndingoramba ndiri pauri papa. Ndouraya gonzo randsina kuona ndiwe ndiona gonzo wadi kuuraya gonzo rawaona iwewe. Shabati panhau iyo dai watorikidza kuzvidya mwoyo Mwari vachapindira. Zabati inini I love you so much zvekuti I can do anything for you, like serious. Anything like what? Nebati ndikati chinorara tomboisa sese munhu akafa akanhingirina akarohwa dhare zvishaka ndonorara unangodhumuka pakutaura kana nombe nanorara ende kuzoda ndirare newe kudhara. Nebati unosvika rine misha akatonhingirina akatofa ndikaona ndatonehobo ndikuramba ndingodzoka misha akatororwa akarohwa vedu handi tinorara ufanira kutoita nezvangu ini ndindati mukadzi wako hapana uenda uchidhomuka iwe cheto misha wacho nakanza hako inini minoti chanitora nguva yakareba sei kuti ndidzokera newe mwoyo wangu chava kuti uti wakuda futi iwewe. Amen. I'm doubting about that one. I've got a lot of pressure nenyaya yemisha ndakutaka ndanyatsombovyeta kuti ndinyatsoona kuti chii chakambonyatsoitika iye munhu akaita chivindi chekuti vanozomutora panapa wacho iye ndinoda kuti nditombonyatsotsvaga ndimuwane iye misha wacho anofanira kutaura ega kuti problem yake chaichaiyo ndeyeye yekuti anozvipira kuti abve panapa. Saka dzii nyaya dzerudoka chimbonimirira chero kukanzi iwo ndazoda iwewe kana zodii. Amen. handikaenda nemurume wake munotaura zviro zvondipewa zvese izvozvo. Bati sudara ukuthi ndiraro. Sudara ukuthi ndiraro. Kuti angato izvo zvatagara tichikuita mazivisa. Iwo ndawo chikorara pasi. Saka kudzora rora pasi zvatingoita before. Iwe rora pasi mani uchikuru. Ani gifa hapo ere saka mara ndirari shamba. Aripo ke gifa. Aripo kupa iwe sikutora zvisaba saripo ku. Aripo. Iwe sudara kudora yari shamba. Bati iwe kana ukuramba wirana neni ka. Nishanda tofunga ndizvo ndichatsvaga namba dzehama dzake gifa. Then ndodzifonera ndokudzodzo tokamuraya. Ndingozona kupi izvozvo ndakamuraya. Zvabva papi? Ameno kandi ndo ausudowirana neni. Ndinongodzo ndo wakamuraya chero asina kufa. Lumeni. Amuka wana zvinhu zviya zvatanga. Zvii zvatanga? Mwana
makomba. Mimi amuka shimaro. Chico chinoonesa. Hapo kuna ruko wana baba mama. No light razima. Light razima. No light razima. Mina light razima uri light rakabaka. Uri kuona zvako zvauri wegazi. Paibe futa kuti gonzo pai, ine zviri kuti gonzo kuti light futi. Chimotesa kudhova na gonzo rewaitiri. Gonzo rewaitiri. Hakuna na gonzo rewaitiri ndumbo. Kuti unodhora vhurika rumeni. Ranga rakavharwa. Kama ni mambo ndisiteba chama dore kavharika uko chipo cha rungwe zone yo. Chichi rungaitika pa rumboone. Ukuzoona tarisa kuona kutasa uketeno. Ore chitasa kodhogo. Hakuna kana gonzo wala chichi kumhaura. Wana gonzo kuona gonzo. Wana light rakadzima mimi. Ichi right. Rati kurotomoka. Chi maiti. Nchi wakurwara here iwe. Kodeno kudai. Unoona kumashure kwako mimi. Kune imwe kwako. Chichi ari kuona iwe chandisiri kuona ndabva inzwa dhoro kuroverwa. Apana chandi kumbodzwa apana chandi kuona wakutorwara nifungo inofunga iwe. Uri kuona here unoona. Uza ulumeni uona. Chiko chauri kuona chandisiri kuona. Chichi chauri kuona wega iwe chandisiri kuona tisi. Mimi naona kudo. Imaiti uchiri normal here iwe. Iwe usandivhure iwe. What's your problem, Mighty? Nayo bati. Iwe imonisiya mani burana iwe disiye mani. Nayo bati.